Makadiniko hama dzangu munashe. Tinosangana musi wesvondo mangwanani ano tichigoverana shoko raMwari kunova kudya kwedu kwomweya, Mwari vachitiita zvakanaka. Regai titange nokunamata. Baba vedu vokudenga, muzita raJesu Kristu, tinokuvongai mangwanani ano nokuti muri mutsvene. Tinokutendai nokuti muri mufudzi wakanaka. Tinokutendai iyemi the sustainer of our lives. Nomuzita raJesu Kristu Baba tinonamata kugoneswa panguva ino yatiri kusangana nemi nokuda kweshoko ivhangeri, shoko renyu rinoponesa mweya yedu. Titungamirirei kunyange neni pandichaparidza. Nditungamirirei Mwari, mutaure murimi, Mwari mweya mutsvene. Zita renyu Mwari rigokudzwa pano pasi kunyange nokudenga, nokuti ndo zvamakafanirwa nazvo. Baba tinonamata presence yenyu ive pakati pedu. Imi Kristu mugokudzwa kubva zvino kusvika nokusingaperi. Amen. Shoko redu tirikuiwana pana John 15 pavhesi 1 kusvika pavhesi 8. Ndichatanga nokuverenga. Ndichaverenga kunyange musoro shoko. Panoti ipo muzambiringa namatavi. Vhesi 1. Ndini muzambiringa wazvokwadi. Baba vangu murimi. Davi rimwe nerimwe riri mandiri risingabereki zvibereko vanoribvisa. Rimwe nerimwe rinobereka zvibereko vanorinatsa kuti riwedzere zvibereko. Imi matonatswa neshoko randakareva kwamuri. Garai mandiri neni mamuri. Sedavi risingagoni kubereka zvibereko roga kana asingagari mumuzambiringa, saizvozvo nemiwo kana musingagari mandiri. Ini ndiri muzambiringa, imi muri matavi. Unogara mandiri neni maari ndiye unobereka zvibereko zvakawanda, nokuti kunze kwangu hamugoni kuita chinhu. Kana munhu asingagari mandiri unorashwa kunze sedavi ndokuoma. Vanoaunganidza ndokuakandira mumoto atsve. Kana muchigara mandiri namashoko angu achigara mamuri, kumbirai zvamunoda muchazviitirwa. Baba vangu vanokudzwa naizvozvi, kuti mubereke zvibereko zvakawanda, uye muchava vadzidzi vangu. Regai ndidzokorore vhesi 7. Kana muchigara mandiri namashoko angu achigara mamuri, kumbirai zvamunoda muchazviitirwa. Mwari wenyasha varopafadze kuverengwa kweshoko ravo, nokuti shoko ravo idzvene. Kana tichitarisa pandima dzataverenga, takasinzwa tikaimba nziyo, tikanzwa zvakawanda pamusoro pemuzambiringa namatavi. Asi pane shoko randoda kuti tinyanye kubatisisa pavhesi 1 yataura chinzi, ndini muzambiringa wazvokwadi. Wakanga achitaura apa ndiJesu pachake. Ndoda kuti tiunderline kuti tinzwisise shoko rokuti, kana kuti tirise in quotes, shoko rokuti wazvokwadi. Zvazvinoreva ndezvokuti panguva iyi yakare vaIsraeri vachirarama, kunonziko kwakanga kune zvijeso zvaimuka, kana kuti mizambiringa yanga yakangowanda. Uye Jesu Kristu achitotaura parable iyi, achitaura pamusoro pomuzambiringa, wakanga achida kutaura language inonzwisika kunyange navadzidzi vake, kunyange navanhu vakakomberedza. Waida kuti vanzwisise, nokuti nyaya yemizambiringa yakanga iri language yavanonzwisisa, uye yaiva miti yavaiziva, kana kuti michero yavainzwisisa. Saka panapa anoti ndini muzambiringa wazvokwadi, nokuti kwakanga kune mimwe mizambiringa, zambiringa yaizikanwa. Saka panapa unoti wazvokwadi, nemhaka ye achiti wazvokwadi, the true vine. Nyaya iripo ndeyekuti nyaya iyi tinoiona kunyange kuna mabasa 4 kana kuti Acts 4 pavhesi 9. Paya Peter naJohani vachisungwa kana kuti vachitongwa nokuda kwenyaya yokuporesa chirema chakanga chiri paBeautiful Gate. Tinonzwa kunyange Peter achiti, imi vabati vavanhu, Acts 4 verse 9, imi vabati vavanhu, kana tikabvunzwa nhasi pamusoro pebasa rakanaka
rakaitirwa munhu uyu chirema, tichatiko? Toda kuti vanhu vazive, tinoti nezita raJesu Kristu weNazareta, wamakarovera pamuchinjikwa, iye akamutswa naMwari kuvakafa, nezita iri munhu uyu umire pano. Kureva kuti vakanga vachinzwisisa kutsanangura Jesu zvakazara, nokuti havanangogumi kuti nezita raJesu munhu umire apa. Vanoti weNazareta, wamakarovera pamuchinjikwa, akafa, akamuka. Vanomutsanangura nokuzara kwake, nokuti dai vangogumira kuti nezita raJesu, maiva nezvijeso zvaingomuka, nokuti vanhu vaingoti akazvara mwana wake ungotumidza kuti Jesu. Saka vanomutsanangura nokuzara kwake. Jesu kana kuti Mwari vanoda kutsanangurwa nokuzara kwavo. Saka panapa kunonzi the true vine. Hakungonzi the vine, but the true vine. Muzambiringa wazvokwadi. Kana uchinzi muzambiringa wazvokwadi, zvazvinoreva ndezvokuti katikaverenga shoko raMwari kuna Isaiah 5 pavhesi 7, ndio inonyatsotibudisira kuti kuOld Testament kwakanga kune muzambiringa waitozikanwa, waivako muzambiringa. Saka Isaiah 5 vhesi 7 inotibudisira pachena kuti wakanga achimbova muzambiringa muOld Testament yani. Kunonzi vakanga vari rudzi rwaIsraeri, rwakanga rwuri muzambiringa. Akanga ari the gardener ndiani? NdiMwari pachavo. Saka vainotaura direct nerudzi rwaIsraeri, vachinzi rudzi rwaIsraeri ndo rwaifanira kupa chiedza kunyika, rwaipa chiedza kuna mamwe marudzi akanga asingazivi Mwari. Saka vakanga varivo the vine. Saka varivo, vhesi ichitibudisira izvozvo inotiratidza kuti saka nyaya yemizambiringa yakanga irimo munzeve dzavo, kana kuti mumind yavadzidzi kana kuti yavanhu. Nyaya yemavhine yaivapo uye vainzwisisa. Asi panapa Jesu unouya zvino zvasiyana, ava kuti I am the true vine, muzambiringa wazvokwadi. Saka nyaya iripo ndeyekuti vaIsraeri vanzivo ndo the true vine. Vakakundikana vaIsraeri, vanhu vakakundikana nokuti Mwari waivaitira zvose. Kunonzi vaitirwa zvose. Egardener aitimbira, achicultivata, achipa zvese kudya nokunwa kwakaringana, but akava fruitless. This vine yakava fruitless. They disobeyed God. Israel rebelled against God. Vakamukira Mwari, vakava unfruitful. Saka wakava muzambiringa wakashaiwa zvibereko. Saka Mwari wakaona kuti kukundikana komunhu, saka ndoita sei munhu zvakundikana, ndo pakauya the true vine, ndo panouya Jesu Kristu. Jesus came to save the world. Pane song inotoimbwa ichiti, he did not come to judge the world, it was to save he came. Akauya kuzoseva nyika. He is the Messiah. He is the true vine. Akauya akazvininipisa, akafanana navanhu, akaenda panyika. The vine is kind of like a mediator between the soil and the branches. Kana tichiziva inonzi davi, mabranches, kana tichiziva inonzi vine, ndio rakanga riri hunde. Hunde rinomira pakati peivhu nemabranches. Saka he is the true vine, anomira pakati paMwari navanhu. Saka tinoona kuti the vine basa raro nderei? Nderekutora chikafu muvhu richinopa kudya kwakafanira kumabranches. Saka Jesu Kristu wakauya ari the only mediator pakati pavanhu naMwari. Pashaikwa ukama hwakanaka, iye wakauya akakonekta kana kuti akajoinidza pakava neukama hwakanaka nokuda kwake. Saka iye ari the true mediator. Kana tikatarisa kuOld Testament kana kuti kuOld Covenant, kunonziko why yakanga iripo pakufira mufudzi wayo. Kunotonzi vafudzi vamakwai vaitora why kuOld Testament vachienda kunayo kumuprista kana kuti vachienda nayo paaltar ichifira vanhu. Asi panapa tinoona iye Jesu Kristu pachake ari ye mufudzi wouya ofira vanhu, the true vine, the true mediator, the only mediator, anouya ofira vanhu. Kureva kuti mufudzi unouya ofira why. Zvachinja. Nyaya yokuchinja kwazvo ndo inotibudisira kuti Jesu ndiani. He is the true vine, anomira pakati pavanhu naMwari kuti ukama hudzokere panzvimbo. Ari ye the true vine, anomira achisapota. Munoziva here kuti kana branch riri padavi kana riri pahunde, davi riri pahunde kana kuti branch riri pahunde, rinowana zvakakwana, rinowana support.
rinonofanana kunyange nevine, rinonofanana kunyange neparakamunamatira, rinobereka zvibereko zvakafanira hunde. Saka panapa tinoona kuti iparable yakanga ichitaurwa naJesu. Jesu achiitaura wakanga asara namahours kuti achinotengeswa kana kuti achiswa kuvatongi. Saka unotaura nyaya iyi vakanga vabva paupper room. Paupper room ndo pavakanga vaita the last supper. Saka vanonzivo vakanga vachifamba vachienda kuGarden of Gethsemane. Saka wakapa this parable aine zvaakanga achiziva anazvo mumind uye zvinhu zvaakanga achiona. Munoziva here kuti wakapfuura mberi achitsanangurira nyaya iyi kuvadzidzi. Vadzidzi vainzwisisa mumwe nomumwe namastrength namaweaknesses ake. Saka panapa achitaura parable iyi, vadzidzi vaiziva nyaya yevine. Saka iye anoti I'm the true vine. Saka akanga ari mashoko okuonekana navadzidzi nokuti akanga ava mahours kuti achionekana navo achienda kunosangana norufu. Saka unovasimbisa uye unoda kuti vave netotal dependence pana Kristu Jesu. Saka mashoko okuonekana aifanira kuti vateerere. Tinoziva parudzi rwedu kuti kana munhu ofa, kana mukuru ofa, kana oda kutaura, hakuna kana unokosora, kana unofijita, vanhu vose vanomira. They stand still, vachiteerera kumunhu kuti ava kutaura ndo mashoko omufi. Kana muchida kuti zvamunoda zviitwe, kana munhu oda kufa, vanhu vanoteerera ende zvinoitwa. Saka anawo mashoko akanga ava okuonekana asati aiswa kuvatongi. Saka panapa Jesu Kristu unopa this parable aine vava rekusimbisa vadzidzi vake uye nokuonekana navo. Saka unotaura achiti ini ndiri the true vine, ndini muzambiringa wazvokwadi. Saka iye unotaura pamusoro pemabranches. Mabranches acho nokusiyana kwawo nokuti ndo zvakanga achiona pavadzidzi. Saka unopa muenzaniso uyu akatarira kuvadzidzi vake. Saka vadzidzi vake vose vari 12. Kune 11 vakanga vari genuine, vakanga vane connection yakakwana pana Jesu. Saka kunonziko vakanga the 11 were fruitful and genuine. Saka pakanga pane genuine connection naJesu vari 11. But one akanga akamirira kunyange akanga ari fruitless. Achimirira kunyange vaya vanhu vanogona kuuya pamberi paMwari kana kuti pamberi paJesu voita sokuti vaKristu chaivo asi vari vefake. Saka Judas, the Judas branches are there even today. Varipo. Saka panapa tinoona kuti wakanga achipa this parable aine vava yokuda kuratidza kana kuti kujekesa kuti vadzidzi vangu zvose zvamakanga muchiita ndinokunzwisisai, ndinokuzivai. Saka zvinoda shasha dzokuinterpreta kunzwisisa kuti Jesu waireva kuti 11 vakanga vari genuinely connected to Jesus. Vakanga vari genuine. Uyu Judas uyu wakanga asiri genuine, wakanga ari fruitless, ari munhu uya wakanga kare taiti kana munhu akataura kanyaya kanenge kefake toti inyaya kanyaya kenhema kana kuti kemanhema ndo zvataita tiri vana vadiki. Saka pane connection yemanhema inoitika, that fake connection ndo yakanga iripo. Munhu nokuti tinotoona Judas Iscariot wakatopuwa chigaro, akatopuwa maresponsibilities, wakanga achitomira achitobata mari, ari mubati wemari, aripo asi ari fake, ari a visitor, just a visitor, asiri permanent. Saka waita sokuti wakanga ari connected but asiri ari wefake. But ava vari 11 vakanga vari genuine. Saka tinoona panapa Jesu Kristu achipa this parable, asi wakanga achidzidzisa futi vadzidzi asi aine vavaro futi yokuti mufananidzo uyu uchabetsera kunyange isu nhasi kune vanhu vari connected kuuniform dzavo dzavakapfeka dzamakereke. Kune vanhu vari connected kumachechi but vasiri connected kuna Kristu Jesu. Kuna vanhu vari connected kumirayiro kana kuti atingati ma-religious rules, kumirayiro kuda kungoziva kuti kereke yakamira sei, but vasiri connected kuna Jesu. Kuti ini ndiri muhwisirini, kubva kare isu tiri madhachi isu, isu tiri mapostora isu, vatongova neconnection nechurch but pasina connection naJesu. Ndo zvakanga zvirehwa pano naJesu kuti Judas Iscariot wakanga ari mudzidzi wefake, wakanga angouya as a visitor, kwete kuti wakanga ari maari Jesu. Nokuti unoti garai mandiri neni mamuri, kuda kuti panopfekana kunofanira kuvapo.
that support inofana kuvapo, that true connection inofana kuvapo. Saka yakanga chishaikwa pana Judas Iscariot. Saka pana panema kai Jesu aizvitaura achida kuti imi munofana kuzodependa neni, kwete kuzomira nenjere dzenyu muchivimba nenjere dzenyu, asi mufanira kusarenda upenyu hwenyu mandiri, kuti kunyange ndikaenda muchawana simba mandiri. Hamufaniri kusara muri weak, hamufaniri kusara muri cowards, but mufanira kusara muri strong, uye muchifambisa vhangeri basa raMwari mberi. Saka akanga ari mashoko okuonekana, asi achipazve mufananidzo wezvinhu zviri kuitika kunyange nhasi mukati meupenyu hwedu. Saka anotaura pamusoro pedependence, kuti mufanira kunge makanamatira pandiri, nokuti ndo pamuchawana simba, muchanosangana nezvinorwadza munyika muchibata basa rangu, pamuchamanya muministry muchasangana nezvinorwadza, but I'm the true vine. Mufanira kuva connected kuti mugowana, nokuti ndini source of everything. Ndini chakupai simba, ndini chakupai support, ndini chakupai kudya, ndini chakupai zvese, kunyange noutano, kunyange nezvese zvinokutambudzai, ndichange ndichipfuura mberi ndichiva nemi. So the vine gives whatever the branches need. Saka waida kusimbisa kuti vanzwisise kuti imi musabva pandiri, musabva, nokuti pasina ini hapana chingaitwa. Ndizvo zvinotaura paverse 5. Pasina ivo Mwari hapana chingaitwa. Chii chatingaita pasina ivo? Saka wakanga achida kuvasimbisa kuti varege kubva paari Jesu, kunyange akaroverwa pamuchinjikwa, kunyange akafa rufu, asi vanofanira kuramba vari connected. Varege kuva because Judas Iscariot had only a superficial connection. Yatinoti superficial, iya connection iri artificial, isiri genuine, isiri original. Yakanga ichingova connection isina kumira zvakanaka. Saka panapa Jesu Kristu notaura izvi, tichitarisa kunyange upenyu hwanhasi variko vakadaro, kuti vanogona kuti regai ndikudze chimwe chinhu. Achitaura pamusoro pesalvation, vanhu havagoni kuva ne-fake connection naJesu. Kachitaura pamusoro pesalvation, hazvigoni. Munhu kana atouya kuna Jesu unofanira kuuya zvachose. Hakuna munhu unoti kana atouya zvachose pana Jesu munhu oluza salvation yake. Ayo, nokuti kunonzi hakuna unga John 10 verse 28. Hakuna angagona kubvisa munhu, kana kuti hakuna munhu ungaluza that salvation, nokuda kwokuti Kristu Jesu anochengetedza vake. Saka nyaya iripo ndeyokuti kuna vanogona kuzviti tiri vaKristu, but vasiri vaKristu chaivo, vachingova vanhu vari fake saJudas Iscariot. Wakanga achiita sokuti ndidisciple, one of the disciples, but wakanga ari just a visitor, wakanga ari mushanyi. Saka nhasi Jesu Kristu uri kurevei, ari kukokera vanhu kwaari kuti vauye nemwoyo inorevesa, nokuti iye is the true vine. Anoda vanhu vanorevesa, vanouya vogara maari nokurevesa. Saka nyaya iripo ndeyekuti the true vine inoprovida zvose kumabranches, nezvose, chingava chikafu, chingava chokunwa, chingava zvese zvakakwana inoprovide. Ndo zvainoita, ichinotora kuvhu ichinopa kumabranches. Saka nyaya iripo ndeyekuti ari kukokera vanhu kwaari kuti huyai imi mose makaneta makaremerwa, naizvozvo ndinokuzorodzai. Haasi wefeki. Nhasi tinoona vanhu vanodanidzira mafake vine ari kudanidzira nhasi kuti huyai muwane rugare, huyai muwane support, asi muchaona kuti support kana kuti that comfort iri kudanidzirwa mazuva ano yefake ndenguva diki diki, nokuti unototaura chiti ndichakupai rugare, handikupisa kupa kwenyika, nokuti maari ndo matinowana peace. Munguva yeCoronavirus tinowanepiko rugare? Tinoruwana muna Jesu Kristu, Ishe muvambi nomukwanisiri wokutenda kwedu. Tinowana rugare muna Jesu Kristu, the true vine. Ndo matinowana kudya kwakatiringana. Ari kukudaidzirai nhasi. Regai ndikudze kuti kuuya kwakaita Kristu Jesu, akauya as a savior, not as a judge. Saka ari kuuya nhasi nomwoyo wakafanira achidanidzira. Moziva here kuti paitaura this parable, airatidza kuti pane zvizhinji zvaaiona pavadzidzi, asi wakava nenguva yekunyarara, as if waiva asina zvaanoona. Munoziva here kuti vabereki mudzimba, iripo nguva yekuti munogonawo kuona kunyange vana vachiita zvakaipa, asi pamwe hamukasiri kungopanicha mwana kana kuti mudisciplina, but unofanira kupuwa warning kana kuti kudzidziswa. Kana atadza kuteerera zvaadzidziswa, then unopuwa wozopuwa discipline yake. Saka panapa Jesu Kristu
Unopfuura mberi achitarira zvakanga zvichiitika kunyange pana Judas Iscariot, as if wakanga asingaoni, but waiona zvakanga zviri pana Judas Iscariot, kuti wakanga achindipandukira wandinodya naye mundiro, nokuti Judas waitoitawo nyaya navamwe, waitoitawo nyaya naJesu sezvinongoitawo vamwe, waitodyawo naJesu, waitotaurirana naye nyaya, aitobata kunyange chikwama chemari, as if Jesu Kristu haasi kuziva zviri kuitika. Munoziva here kuti zvakanakawo neimwe nguva kumbotonyarara as if hauna chaunoona, uchipa munhu mukana. Tina mambeidzi mukati medzimba dzedu, hazvisi zvokungoti pese hotoridza pembe, hotoridze pembe. Aiyo, unonyarara asi uchidzidzisa. Kristu Jesu wakava nenguva yekunyarara, but pane zvakanga achiona zvisina kumira zvakanaka, akamupa nguva. Munoziva here kuti takapiwa nguva naJesu. Pane zvatiri kuita zvakaipa, kune vanhu vari kumuramba, but Jesu Kristu kana kuti Mwari Mweya Mutsvene vari kuita sokuti havana chavari kuona, but zviripo zvavari kuona, asi vari kuramba vakanyarara, as if havana chavanoona. Vari kutipa mukana because he came as a savior, not as a judge. Ichazosvika nguva yekuti matavi achatemwa, nguva yokuzotemwa kwematavi achinokandirwa moto ichasvika. Asi yezvino achiri kukokera nomwoyo worudo achiti uyai, musava mafake branches, musava vaya vari connected zviri fake. Ari kutipa mukana. Judas Iscariot wakapiwa mukana, chero Jesu akaziva kuti wakanga akaipa zvikuru. Munoziva here kuti zvakanaka kuti chero ukaziva kuti ninge wakaipa, kana zvaanotiita zvakanaka neimwe nguva kunyarara, kuchimupa mukana yekuti neimwe nguva uchadzoka, neimwe nguva Mwari vachamuitira nyasha, neimwe nguva uchanzwa kutaura kwaMwari. Zvakanaka, tinoitirwa zvinogara zvakadaro savana vaMwari. Tinogara tichinetseka neimwe nguva, asi zvakanaka neimwe nguva kunyarara, sokuti hauna maziso okuona, sokuti hauna chawanzwa nenzeve dzako, sokuti hauna muromo, but muromo unawo. Tinozvidzidza pana Jesu, wokuti wakava that unconditional love, yokuti wakamuda Judas Iscariot, asi akazosvika nguva yekuti Judas wakaramba akaomesa moyo. Hama yangu, usaomesa moyo. Uya, kuna vamwe vari kuita mavisitors pana Jesu nokuda kwecoronavirus, saka vane fear, saka vanoita zvokuuya kuna Jesu, but vasiri genuine, vachingouya just because vanotya coronavirus. Hapana that true genuine connection. Vari kungomhanya vachiuya voti neniwo ndava waJesu. Hama yangu, Mwari haaseku, Mwari haaseku. Uya, vari kukudana Jesu, vanokudana norudo, vachiti uyai kwandiri, muuye mandiri neni mamuri, pave that connection, pave that union with Christ. Nokuti ndo zvavanokudanira, vanokukokerai hama dzangu. Kunyange navamwe vakanga vari mumachechi, but vasati vane connection iri genuine, kuri kudanwa nhasi, hanzi uyai, kunyange navari munyika vanga vachifara. Munoziva here kuti nhasi vanhu vanowana rugare munyika, nokuti Jesu Kristu achara achiti handikupi rugare serwenyika. Waiona zviri kuitika munyika. Nhasi vanhu vakasangana machallenges, vakasangana nezvinonetsa, vanoti regai timbonwa zvedu mawaini, regai timbonwa doro, regai timbodhakwa. Kana tadhakwa ndokwatinowana rugare. So uchaona kuti rugare rwacho kana kuti comfort yacho ndeyenguva diki, but the true vine inotipa rugare rwokusingaperi, inotipa comfort inogara nokusingaperi. The true vine. Haanyepi, Mwari haanyepi. He is not a man that he should lie. Ndimwari anorevesa, uya kuna Jesu, uya. Zvanetsa, zvaremba, uya. Usava just a visitor, vanoda vanouya zvachose kuna Kristu Jesu. Jesu ari kukokera hama yangu kuti uya kwaari, uya. Usanyengerwa, uya kuna Jesu. Unowana support. Munguva ino izvo zviri kurwadza, hatigoni kuzova mumabasa atopera nokuda kwelockdown iyi yaramba yongoreba, nekuda kweCovid-19 iyi vamwe vari kushayiwa saka zvichazovei. Asi regai ndikudze kuti tinowana support kuna Jesu, tinowana zvose patrue vine. Uyai kuna Jesu Kristu, uyai tiwane rugare rwaJesu Kristu, kwete rwefeki, kwete rwenyika runongogara nguva diki wopera. Asi pana Jesu tinowana kudya kwakatiringana, tinowana support, tinowana zvose. Uyai hama dzangu, tivimbe naye, uyai tivimbe naye. Saka nyaya iri panoda yokuti kwanzi kana singabereki zvibereko, kuda kuti kana paine connection nevine, panoitwa chi? Panova nezvibereko. First things first. Nyaya iripo ndeyokuti chi? Ndeyokuti panofana kuva paMukristu, panofana kuva neconnection naJesu.
kana pane connection then pova nemafruits. Haasi mafruits anotanga. Chinotanga connection naJesu, salvation first. Nokuti mabasa ndio mafruits esalvation. Saka nyaya inotanga ndeipi? Inyaya yokuuya kuna Jesu ugare maari wobereka zvibereko zvakakwanira Jesu Kristu. Mwari vachitita zvakanaka, zvibereko zvacho zvimwe kutsungirira munguva yeCovid-19. Kutsungirira zvichibva pana Kristu Jesu. Iye wakatsunga wakakunda rufu. Isu tinokunda hondo iyi nokuva muna Kristu Jesu. Hatizvikundiri toga nokuti hanzi tinova powerless, tinova useless kana tisiri pavine. Mwari wokudenga vatite zvakanaka, tigare pahunde pana Kristu Jesu the true vine. Nezita raJesu, amen. Tinamati Baba vedu wokudenga muzita raJesu, mazviita nokutaura kuupenyu hwedu, mazviita imi mwanakomana waMwari, mazviita Mwari mweya mutsvene. Zita renyu Mwari ngarikudzwe, shoko renyu Mwari ripfuure mberi chibata basa mukati meupenyu hwedu. Tibatsirwe, tisimbiswe nokuda kwenyu Mwari. Munguva inogozha inorema yatiri kusangana nayo Mwari, pfuurai mberi muchitigonera, muchitisimbisa patinoremerwa, muchitirerutsira nokuti ndokubata kwenyu. Iyemi the true vine, vanotidanira kwamuri kuti tiwane rugare, tiwane comfort, tiwane kunyange kudya kwakatiringana, tiwane kunyange upenyu. Mazviita mwanakomana waMwari, mazviita Mwari mweya mutsvene. Pfuurai mberi muchitisimbisa, muchitiita zvakanaka muzita raJesu Kristu, amen.